Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Kana maupdates kwauri ikoko uri kundiona zvakanaka, ari kusvika zvakanaka, uri kufarira maupdates atiri kubura pano paHatirari 263, chingonyorawo mucomment section kuti Hatirari chimuti takabata kuti dzvi. Zvinondipawo power kuti ndikasike kutsvaga manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ndinge ndichimhanya nawo fast. Ndikuona mumacomments vanhu vachiti Hatirari God bless you, ndinozvitenda zvikuru. Ininiwo chandinokwanisa kutenda iwo nacho ndechekuti Mwari ave nemi ende ndichange ndichikutendai nemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei sekuziva kwamunozviita maupdates epanapa paHatirari 263 tinomabatanidza, tinoita kuti mungowana manews updates akati wandei pasame video. So update yandichatanga nayo inyaya yakaitika kuchikanga suburb in Mutare yemukomana uyo anonzi Emmanuel, anga ane 30 years. Emmanuel ane 30 years kudaro akanetsana nebrother yake inonzi Peter. Vanetsana vari 2, Peter ane 40 years. Vanhu ava vanga vari pamba pevabereki vavo, vakanetsana kuma3 kunze kwakunoyedza. Vanetsana kudaro vakatanga kuchinjana zvibhakera. Vabereki vaEmmanuel naPeter vakaedza kubata fight iyi asi vakakundikana. Vaviri ava vakarwa zvekuti vakasvika mukuurayana. Emmanuel anova munin'ina waPeter akarohwa nechinhu chinokuvadza musoro akafira ipapo. Peter apara mhosva iyi haana kutiza. Inoita kunge mhepo yanga yasimuka ende itori mhepo kuona vanhu veropa rimwe vakurwa zvekuti munosvika pakubatirana mapanga zvashata. Emmanuel akafira ipapo, Peter ari mumaoko emapurisa akasungwa. Rest in peace kuna Peter, kuna Emmanuel, ngaazorore murugare. Vabereki vanga vasina tarisiro yekuti vana vavo vachazorwa zvekusvika mukuurayana. Vanhu veropa rimwe kurwa zvekusvika mukuurayana. Zvinorwadza, zvinosiresa. Tisina tarisiro yezvi tisingazvifungire. Sene Hatirari apa azviite kuti paitike chinhu, ndo vandaregera kuzivisai. Next update obata nyaya yaMai Dhuterere. So last week ndakaposta video raMambo Dhuterere vachitaura kuti vakasangana naJesu. Kana usati warinzwa chingosei account Mambo Dhuterere vasangana naJesu paYouTube. After Mambo Dhuterere vabudisa video iroro, vanhu vari kubatanidza nyaya iyoyo nenyaya yanhasi vachiti ko iwo Mambo Dhuterere zvawakambobudisa video vachiti vaona Jesu munhu wese ndaatendeuke, vakadikudza mukadzi wavo kuti atendeuke. Mukadzi wavo nyaya yacho yakamira so, nhasi abuda, Mai Dhuterere vabuda, vakasungwa vachienda kunotongwa nyaya kumatare edzimhosva. According to ZBC yanga yakatonyorwa kuti Mai Dhuterere vari kutongwa nyaya yavo nhasi. Zvisinei zviri kufungirwa nevanhu kuti mafunga akubuda mastreets esocial media ndeyekuti Mai Dhuterere vanenge vakaita fraud yekuba mari. Zvanchaita da kuisirai video raMai Dhuterere vachipinda matare edzimhosva, wojaja uchitaura zvaunofunga mucomment section according to video raichakuisirai. Hatirari 263 Hatirari musi watamuka, I think munozviziva, ndatione video.